Ndichikutambira zvekare pano paTrare 263 pano pachanga ndichikuzivisai manyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell azvibhadhariswe. Nyaya ndinozvomuzora nhasi inyaya inosirisa, inyaya inorwadza zvikuru. Vabereki ngatitsiurei vana mudzimba umu varatidze hunhu kunze kwavanenge vachienda kana kwavanotambira vave nehunhu netsika. Zvichionekwa kuti kwavanobva vane hunhu netsika. Nyaya dzezvimabush party zvimapati izvi zvokutipinza muna taisireva. Nyaya ndava nezvomuzora nhasi inyaya yemusikana iye ane 14 years akadhakwa nevana vechidiki ivo vanosvika 4. Vana vanosvika 4 ava, one wachona anonzi iye Tapiwa Mulambo ane 18 years, Tapiwa Nashe Marufu umwe wachona ane 19 years. Ndo vahombe pavanhu vakadhaga. Ari kuleader information iyi kana takazobudisa information iyi anonzi Tawanda Nyandoro ndiye akabuditsa ane evidence yakakwana kuti musikana ndakamona achibatwa chibharo nevakomana 4 kusanganisira ava 2, wana ane 18 years umwe wachona ane 19 years nomwe wachona ane 16 years umwe ane 14 years pavakomana avava. Iva vanhu tinokwanisa kuudzwa mazita avo. Vari kuatenda court muzuva ranhasi, varitopomerwa mosvikonzi iyo vakarepa mwana uyu wechisikana after vamudhaga vakabva vamurepa vamusiya vakamudhamba. Zvinhu zvinosirisa zvinova zvinhu zvinorwadza kuti iwe unozofonerwa chinzi mwana wako aripwa, adhambwa, asiyiwa papati, akadhakwa, asi ari kuratidza kuti mwana wenyu aripwa. Uri iwe mubereki uchinzwa nyuzi dzakaita seidzidzi unorwadziwa, ende futi vabereki vachona ndikuvablema kuti iwe unozosiya mwana achienda kuzvimabush party zvemanheru kuti zviite sei. Ndiri kumboratidza zvatofika comment section. Vabereki vemusikana vari wrong here pakuti vakasiya mwana achienda kuzvimabirthday party. Nomborotira zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Uri uri kutonga nyaya iyi unovapa mutongo wakaita sei vakomana vegorepa mwanasikana. Nomborotira zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Much love.